Ini dinozi pasta blessing mshanguri di nova ku Chimani Mani ku Manicaland East Province iri kutungamirwa na overseer Murahwa Abel Murahwa ini ndine sangana ndiri kutungamira unozi kwachikukwa kuchikuru kuchimani mani ndoda kutenda zvikuru nekuapa musangano uno watakagadzirwa nana baba ndaona chiri chinhu chakanaka chaizvo after a long time tisina kusangana tisina kuonana asi ana baba akatigadzira chinhu chakanaka nhasi kana kuti rwendo rwunotazosangana tasangana pamusangano mukuru which is the mother of all conferences ndoda kutenda Mwari nekuti musangano uno uri kutiitira zvakanaka chekutanga dingira takapwa nana baba very powerful thing yatakapwa nana baba uye zvinhu zvatiri kuona panapa is up to standard zviri kufamba zvakanaka kubvira pa preparation yacho yese yakaitwa pano kugadzira kuti vanhu vazosangana pano taona iri preparation yakanaka chaizvo yaita kuti tive nemufaro kuti tine chinhu chedu the mother of all conferences is a great conference tava kutenda nevashumiri vamusangano uno kuti zvakatiitira zvakanaka ndo zviri kutiitira zvakanaka kubva pakutanga kusvikira iko zvino tinotenda zvicharamba zvichidaro vana baba vedu tinovada uye tinovatenda nekuti gadzira chinhu chakanaka kuti gadzira musangano wakanaka dai Mwari akaramba achivachengeta nokuvapfudzira kumberi kuti chechi ino irege kuparara kubva paya paya vakaitika zvakaitika zviya zviya mweida kanga achirwadziwa tikava nenguva huru yekushuro richazosangana here uye tenge tine chimiro chakaita sei asi tafara nechimiro chiri pano chakatifadza nyangwe nekutsikwa nevasharuka vedu our international president Reverend Makhoba takutenda zvikuru nekuti vakakwanisa kuva pano vakatitsigira vakanyaradza mwoyo yedu kunyange kuchemeka kutanga tinako is usual especially as pastors tanga tichichema nokurwadziwa nechimiro changa chiri pasi nhasi tine mufaro tanyaradzwa musangano uno wa musangano wokutinyaradza wa musangano wokuputa misodzi yedu kuti Mwari wamasimba ose ngavaite zvakanaka vakuru vedu vaite zvakanaka zvakare Church AFM of Zimbabwe. Amen. Mupostora Victoria Church.